Ketina Anania wadzoka zvakare nerimwe guwa ati mai Maketeni vakasiwa nemurume akavasiya nezimba dhiriora vachibva vaedza kubata mimba at 40 vachiti zvimwe murume angadzoka kumba ukuwo ex yaHolly 10 Chelsea ari kuti anga ari abusive relationship anga achirohwa zvakanyanyisa ati beta asiye uye abva angoti this is an awareness post, please choose yourself. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vaya vanofarira mastori momanya ku novel narrative rikaiti tange nenyaya yamai Maketeni. Keti ati iye amai Maketeni vanoda kufumurwa. Murume akugara nemukadzi wechidiki ku UK, so ivo vakuita mimba nekuti vari kuda kudhonza murume kuti adzoke kuZimbabwe. Vakaona kuti havachadiwa. Murume akaudza hama dzake kuti ndaneta navo mai ava plus handiti vaidanana naGiribete, saka haana kufara nazvo. Hama dzese dzemurume vakatoti ngavaende zvavo. Uri kuona vachiri kumboposta murume here, vangosara vega nezimba ravo rinenge dhiriora yefodya. Usaburitse musaga, ndashandisa nhamba isiri yangu. Please ndichaunza rimwe gist, inzwa maaudio ayo but don't play them. So Ketina atumirwa naAnonymous asi ano uyu ati iye maaudios atosvika kwa Ketina. Imikani garai mune data, Ketina chauya nenyaya dzavanhu. Asi site chimbobatiko panyaya dzavanhu zvatichashodoka. But anyway, Ketina ari kuti zvemurume ichokwadi zvekuzoti manshoni yaidhiriora aiwa ndaramba zvangu. Guys, people are evil out there. Imagine someone you once sat with on a table and have tea sending Ketina messages akadai, I'm not my Maketens fan, but it's a lesson to us all. My ladies, please don't trust anyone in life. Nekuti munhu unenge uchiudza nyaya dzako ndiye munhu anolikisa nyaya dzakadaro. Bedweka, it's a high time kukumbira Ketina regerero because muri kuyanikwa. Tinodzinzwa nyaya dzenyu. Amene kuti makanetsana papi uye since makatoita fallout namaitete pamwe pacho chingondokumbira regerero kuna Ketina mugogona kurarama life iri peaceful. Otherwise chingwa chehondo hachisi kuzombomira. Chelsea Tariro wanyora post yake achiburitsa pachena kuti anga anzwa nekubhagadurwa nechikomana chaanga ati zvimwe ndicho chichagona kuita stepfather wemwana. Naivedway ati iye after 6 months I'm done being silent. I was in a relationship where what started as verbal abuse became physical. I was accused of things I did not do, degraded and blamed kuti ndinorara neshamwari dzake. I was introduced ku substance abuse. Handina hangu kuzobata powder dzewaiti dziya, but I watched it destroy the person I loved daily. I never did anything to deserve being beaten and broken down. I'm sharing this because I'm tired of being blamed and shamed. To any woman going through this, it is not your fault. You deserve peace. I chose to live. I choose me. So muskana atisa mapictures ake akazvimba kumeso akachekwa nezvimwe zvakadaro. Vedweka kana uchinge wangotanga kuabuswa, gara wangoti aiwa inini regai ndipabuda apa. Thank you for your courage, Chelsea. Speaking out takes so much strength and you are not alone. None of what happened was your fault and you deserve every bit of peace and happiness. You are now choosing yourself. You are worthy. You are enough. And your voice matters. So proud of you for choosing you, sending you love and light. Nyaya dzema gender based violence idzika nenyaya yekuti pane munhu ane power relationship inyaya dzinoda kuti vasikana vadzidze vavhure maziso. Pamwe pacho vanhu vacho ivavo vananya kurova vanhu vane love yakawandisa zvikuru. Unogona kusatoona kuti aika ndatopinda mazviri mukomana anenge achikupampa zvakanyanyisa wozofunga kuti aiwa maybe ninika ndiri kudeserva kurohwa nekuti handisi kumuteerera. Ukangoona wasvika pakuda kuzviconvinsa kuti rega ndigare ndimurege, gara watoziva kuti aiwa haisi red flag amene kuti zired bed spread chairo ndonguva yekutiza iyoyo. As someone who was also once in a verbal and physical abusive relationship, I can say you did well. Pick yourself up and dust yourself off, baby girl. Moving on will be a hard journey. Some days you feel like you are okay, and other days you feel like everything is falling apart.
One day you feel like you have healed, next day you start over from zero. It's part of the process, but don't put pressure on yourself. You will be okay. We often stick around in these toxic setups, hoping one day things will change. The far-reaching implications of staying is you will be damaged for years from someone else's poor upbringing. I hope you get therapy. Also, don't rush yourself into these relationships. Certain things will be your child's ancestors fighting for him. But above all, I hope you get the necessary counseling and get this monster locked up. Very sorry, my sister. Well, my sister Chelsea, I want to be real with you as a brother. You need to find a better choice in men, my sister. Kune vanhu who will use you and waste your time. The first thing you have to do is find a God-fearing person. Secondly, the guy has to love you. Kutoperera chaiko. So you can't spend a day without, he can't spend a day without speaking to you. Another thing is, a man can popota, but kana watoona akurova kawano katu, the next thing unofa chaiko. Wakaita zvemukadzi wekufa uya ku UK nevana vake recently. Then the other thing is find someone who can love you both with your son. This causes trauma to your son. Achikuona uchirowa, and socially it can affect him such that paanokurawo he won't respect women. Achangashitorowawo. Lastly, yes, I know you are a celebrity and you want someone singa suit status. However, madrip guys enywayeka nema celeb, some of them, they are just there to have fun and nothing more. Avoid putting your son in circumstances where he sees you intoxicated, whether nema drugs kana nema alcohol. Mangwana anokushayira respect. I hope you will be well. Atisku kujaja yedu. This is me saying this from brotherly level. So ndo vamwe vechirume vationa kutoti mwana uyu nemanakiro aakaita kwosei kwachingowira pazvikomana zvisina maturo. Naivedwe, pamwe pacho you need to stand in the mirror and see the beauty that is right in front of you. Unenge watojaira face yako usati atomboziva kuti utori kasimbi zvekutodaro, but you need to gather your confidence and tell yourself kuti you are worthy. Hapana munhu anofanira kukurova agova mai vako here. Your silence protected others, but speaking your truth is protecting you. Choosing yourself is never selfish. It is an act of courage. May God heal every wound, restore your peace, and remind you that your worth has never been defined by what you endured. I'm proud of you for finding the strength to walk away, praying for strength, healing, and brighter days ahead. It takes incredible strength to walk away from what hurts you. I'm actually proud of you for choosing you. Guys, hapana zvinombonyadzisa pakunzi iwe hauna murume. Wakatomitiswa na Holy 10 zvikatodarika. Hazvina kumbonyadzisa. Hazvinyadzisiri guys. Choose yourself. Society yakudhara yaikoshesa kuti munhu ane murume ndo kuti ave worthy, imuri mvana chichi zvakatopera siyasi. Vana J-Lo vachori ikoko imvana here. Vana Oprah Winfrey atosvika pakubuilda empire, akutosvika pakutoretire achingori mvana. Zvine basa rei. Aiwa, iko zvino it is time for women to choose themselves. Otherwise munofane kubhagadurwa nana dodo ava. Naimi, zvakaoma. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.